Kuchamwai. Unaweza nacho kufunga. Nacho ufungie chale. Chinzwa. Ndoda kuenda niyo. Kana taenda ka weekend yese toipedza tiri kuti kati Friday Saturday Sunday. Nyarara ti surprise yo. Surprise ikona iyo ntaura kuti kupi kuti ndizi. Chale. Daira chale. Oh mama. Ndochi kwa icho chauri kunditira. Ndochi chauri kunditira ichi. Ndochi kwa ichi. Kuchiko mama mira imunzwe mukava muchingopopota zvibudi. Iwe aunyarere unezera nemwana uyu. Aiwa kwenini ndaita seiwo zvangu naiwe diwe. Unezera naye ere? Kwenini ndaita sei zvangu naiwe. Mumba memwana uyu. Aiwa indauyo wakazonachale naye. Imunzwe. Aiwa pedzera ndaichale nandizvide ndozvawatidaidzira aiwa kana chale pedzera nai aiwa tibudei tibude ibi kurumidze andisipo kureka nemwana wangu Yai amai miterere munzwe. Teri moterere munzwe. kureka nemwana wangu ndatukudamba nemwana wangu kuti chale ndatukudamba nemwana wangu Amai mira munzwe. ndatukudamba nemwana wangu chale nonsense get away now ibi pedzera nachale uzozva kunditiza iwewe I'm going to report you kumafata ndokuchapedza shungudzasi because iwe wauchada zvekunamata wakuda kuita izvi mafata apinda papa mafata apinda papi nonsense ma ida uchifurirwa nechembere dzemuraini imini Ndeve kuchecha vatouya achida kutotaura kuti uri kuuya here musosvondo. Uri kuuya here kuchechi uchinafana nava. Aiwa vangachitonditi nditarisawo zvakaita kuseri kwenzira. Amai chisunga ipapo kurumidza somuka. Amai mirai munzwe. Ndati somuka ipapo somuka hande kwafadha peshe hande kwafadha fadha unofanirwa kutaura newe zvakakwa hande kurumidza